Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. So, kushakana shumba wanas kana muera mueni ndamumuona aiwa muera muera mueta muona wani asi shumba takuri wanasokona masango yedu mchipota unzo ndoitwa lafu mo majarata aiwa mauzotanga matare nachangamiri zvino matare paanoitwa zvamunoziva munoti hongu zvamusingazive munoti kwete mukana nenguva muchautirwa kuti muzobvunzawo muzopa zvichemu kana pane zvimwe zvasiyiwa nachangamiri kana kuti musina kunzwisisa muchabvunza asi nguva ino ihongu nekwete wazviona kauna ndakakutarisa ndazviona foni yakaiswa paipai foni andabvisa ndaisiya panza tinokurudzira kuti vanhu vakanga vaine nhava dzavo dzidoko kana zvimbiro zvavo vanopinda nazvo mudare nokuti pamusha unowanikwa vanhu hauzozivi kuti zvinozodii. aiwa vanhu vatauya navo wamauya navo bvipi patauya nemotikari vatati navo ndo vamwe vatapaoneka tisara makachengeta zvinokuzwa zvinotendwa tachingutaura hedu rimwe gore nechibva kumasango takazopinda bishi tataiva chimbiro chiri pano pane munhu anacho aiva chakazowanikwa saka zvinoenda nekuti munhu newe unotanga uchengetedzawo zvinhu zvako chinozvikudza makambosikawo here mukati menzvimbo dzematare stereke unoti hongu unozvizivawo here kuti makare kare mukati mezinza rekwako maibatwa chikaranga asi chikaranga chaibatwa mukati memusha wekwako chachakanaka chaizvo asi ranhasi chaipa kune vaakubata chikaranga ichocho nerutivi musingazivi vamwe vese mhaka nekuti zinza rako raane mupatso hakuna achaziva ichi kana kuti ndobata pano kana kuti ndoita shini chero nemhuri dzaunobereka chaidzo dzimwe dzacho dzaane mupatso mukati mezinza rekwako vanasoro jena nauya ndiri kutaura iyi handinoda kuzotaura vanoiziva mhaka kune kwakafambwa makare kare mukati memusha wekwenyu wachiti wanoda kuedza kugadzirisa upenyu hwekwavo asi hapana chavakagadzirisa nhasi chatsoka chaamadziso mukati memusha wekwavo nhasi uno mukati meupenyu hwaunorarama chero ukapiwa pfuma mukati memaoko inoparara haina kwainoenda zvivimbiso zvaunopiwa nevapenya havakwanisi kuzvizadzisa uye zvounonzi vakangwarisa mukati mekurarama neukama hwako nyangwe neshamwari dzaunotamba nadzo chaidzo dzinodzoka dzokupandukira unorubatswa umbarumi nhasi iwe dzinza rako iwe rine uchereketwa hurimo hwakaitwa nevakuru mukati memusha zvekuti ukada kuti fambei nhano dzako dzinodzorwa shure nyange ukada kuenda paunoenda kuti uda unobatsirwa hauna kwaunosvika vanenge vakakuronda basi nguva nenguva ndiri kuseka zvangu wati une mudzimai ndichitarisa zvangu kuti une mudzimai asi ndikuona hakuna zvangofanira semunhu asina mukati imba yacho yaunoti une mudzimai haina zororo ibopoto nguva nenguva nemutauro nguva nenguva pachidimbu ndoti vakarambwa kare ndezvatokutaura indozorubvudza munhu idi wakarambwa kare mwanako uri maako mukati memusha wacho asi tarirawo nemararamiro aunoita iwe pamwe chete nemhuri yako zvinoreve izvo makuna nemaminimini uye zvinhu vakakuona vakasimba kudai vanoti aiwa mupenyu utenda hwoga kurwara koga mukati mwanangu wakambobirwa ndakambobirwa mushopu mangu asi vanhu vakandibira mushopu mangu vana vemukadzi wangu yeye chikonzero chii vana vacho zvaiitika ndezvekuti vane kwavaigara kwazvimbo saka pavakauya vachigara pamba apa menoti
plus stand iyoyo haisi yangu inini stand ndeyemukadzi imba ndeyemukadzi yekuno kuHarare ndeyemukadzi saka vanenge vaingoti pamba pamai vedu asi shop ndeyangu uchibva wabirwa ndichibva ndabigwa saka kubigwa kwandakaitiwa mainde kuti vakaba maswitsi vaba maswitsi mari yaingoshota shota saka aba maswitsi ndofunga patata akuda kusvika akabva akanda pamusoro pemarata apa saka ndakatomira pane umwe mengo ndichitotaura mengo yongo ukakwidza pamusoro pemarata ndobva ndakaona pamusoro pemarata pane maswitsi ndati ko zvii zviri kuitika pamba panapa ndichibva ndambobigwa tsuro ndochengeta tsuro nehuku ndichibva ndabigwa tsuro yaangofumama kuseni musina mudanga mamwe saka vakuru vanoti mugoni wekwere ndi asinaye mukadzi wako anei anera soko akangorora tsingazivi makabvisa here mombe uchika ukama tina kubvisa mombe kasi ndakabvisa dzimwe pfuma dzaa dzataurwa mabvisa pfuma idzi unozviziva here kuti ukama wako wakakuroya mwana yachokwadi bamukuru wangu totowaziva vakakuroya chaizvo chaizvo zvese zvekuti une uvhimi hwako hwauinawo kuzvino waane masango matema zvinhu hazvichafambi zvakanaka vakamboshavirwa nevakuru ukararama zvakanaka asi pari zvino hapasisina masango ako matema vakungozima badzi upenyu hwaunorarama kuti uchatarisa kuti uri kubva kupuri kuenda kuba hapasisina waamusango iko zvino kana hama yekuti unonoitsanangurira kuti varume ndiri muchoto hapana hama chayekuti unonoitsanangurira kuti varume ndizimurei vamwe vauya nawo ndi vachakuzimura kwete kwako kwawakabva uyezve mumusha mako muri kuparira vanhu zvisingazwisisiki uyezve wakatenderwa kuti uti ukagara nemukadzi uyu unogara nemukadzi uyu unogara neuyo unogara neuyo chero iye uchihotora nezvake nhasi auchemberi naye une dzimweni dzenguva kuti unonzwa kuti uri pabondi nemukadzi asi mukadzi wakanenge ari parutiva ndaimbozviita mazuva atiperei iwo aya emanje manje achiti atiperei mukadzi yangaramba achikushandisa achiuya achikushandisa asi munhu wekuziva ndechokwadi ndoti sekuru mundibatsire ipapa munhu wekuziva andonyadzisa kana kuti mutaure ipapa woshandiswa makane kuti haudi unzi unoore mukadzi vakadzi vaviri havagari mukati medumba rimwe chete wobva wachishandiswa manje kuti iwe manje ndiwo uchidini uchimirira izvozvo ndo zvinokupa kuti nhasi waenda apa mangwana uchaenda apa mangwana uchaenda ende ndo zvinokupa jambwa rimwe rekuti uchagara uchinetsera nevanhu mukati mekurarama kwako ichokwadi ndo upenyu hwandanga ndichirarama ikoko nanhasi ndo wakurarama izvozvi ndanga ndiri kujere makore esa ndakatomira kuurawa ndanga ndiri kutorongo ndakatongerwa rufu saka sekuru zvavari kutotaura izvozvo ichokwadi matambudziko yayo ndokumaziva wanga wakamirira kuurayiwa kuuraya ndaida kuurawa kasi zvakaramba midzimu ikaramba kuti ndiurawa vamwe vachirengwa ndichitoona asi ndichibva ndazobudisa ijerire piro kusengarari muno muharare muno wakuuraya vanai kare vaiuraya zvakatozobviswa ndakagara makore ese vana chidhumo vese vakaurawa ndiripo vakaurawa ndiripo ndichitore palist yekuurawa ndapataura sekuru chokwadi medha ndakaita medha ende zveshuwa zvese zvekutaura sekuru ndezvechokwadi ndakauraya ndanditsika mutanda ende pava pachitaura sekuru kuti waimboshavikwa ichokwadi ini ndandiritsika mutanda ndo basa rangu ende pataura sekuru chokwadi ndo basa rangu iroro ndo basa rangu randandichiita ndichibva ndasungwa ndaita medha ndauraya zvakaitika ndezvekuti inini ndande vakadzi 2 right ndaida kuita mukadzi wechi3 nenyaya yekuti ndaiita mari saka mukadzi wewandaida kuita wechi3 anga akazvarikwa zvakudhara zvezvi
saka yavanga vasingandudzi kuti vakamuzvarira. Saka pandakazozvinzwa nomwe musikana achinditaura kuti no mukadzi wako uyu akazvarirwa. Kuti kuzvarirwa unoti kuti vanhu kare tinoziva kuti kune vakadzi vengozi kune vakadzi vechii vanoripa nyaya kana kuti kuzvarirwa unoti ivo zvavaipiwa kune murume kupiwa mwana zvekuti uyu achazove mukadzi wenyu ava mukadzi wenyu. Saka munhu uyo anenge achingoroora. Saka ivo vakaguma vakuona kuti Tsikamutanda uyu ane mari. Saka regereiti uyu mudhara uyu tisiyane naye, titore munhu uyu, Tsikamutanda atore mwana wedu. Andimona. Saka pandakazozvinzwa ndakatsama. Ndatsamwa paipai ndichibva ndauraya. Uraya sei? Ndine mabakatwa andaishandisa mubasa. Akaita sei? Banga rinenge rakaiswa mutsvimbo rere. Rinenge rakaiswa mutsvimbo riya? Ndo andaishandisa pabasa rangu basa rako Tsikamutanda. Saka pandakatsamwa paipai ndakabva ndatora banga riya ndichivabvunza ndikati munorodza mwana kangani? Kwandiri munenge muchitiko ndotoenda kumasvingo tokuda mombe ndovatengesera mombe totengesai mombe tengesai 2 votengesa paipai vobva vaenda kumasvingo kuya. Asi imimi muchizoti mwana makamurodza kumwe. Saka ipapo nenyaya yemweya yekwedu iyayi yakaitaurwa nasekuru mai manje. Bamukuru vangu inini ndo vaiita izvozvo vakazofa mai manje. Bamukuru ivo vakativhiringidza mudzinza rekwedu vangu kuti ukangoita bhizinesi robva raparara. Saka bamukuru vaye ndo vaindimwaya nekuda kuti inini mudzimu wekwedu kwasoko wanga uri pandiri. Ndingangoti ndo pauri ukwasoko, asi ivo vanga vakada kutenga mudzimu uya uyu kuti uye kwavo. Saka vaigwaneni zvekuti vaigwaneni zvazvitaurwa nasekuru izvozvi zvekuti kuroora. Indaitorora dzimwe nguva ndoroora munhu ndisina kutonomudaidzira. Ndobva ndatotanga kutoti uyu mukadzi aiti handichatomudi. Ndakutoda umwe. Saka nyaya iri kutaurwa nasekuru vamwe vachitaura chokwadi mafambiro andakaita mukurarama kwangu. Saka ndakazobudisiwawo nejeri. Ukabva watora bakatwa riya ndokubva wabaya. Ndichibva ndavati pandangobvunza paipai ndichiti munorodza mwana kangani? Vachiti anga ari murume mai ambuya. Ndichibva ndavabaya panapa banga riya riyawo hameno zvarakangoitawo richibva rangomhanya richibva radambura. Ndichibva mutsipa wese ndichibva ndasungwa. Handina kuramba ndakavataura kuti zvikonzero zvakonzeresa kuti ndidai zvakadai. Ndichibva ndaenda kukoti. Ndaenda kukoti ndichibva ndaenda kugweru. Ndichibva ndatongwa kondemu. Asi ndapedza kutongwa kondemu jaji akataura kuti iwewe kondemu chii? Kutongerwa rufu kumbirira kuurawa. Jaji akanditaura akati newe zvawaita izvi zvekuti hauna kutipedzera nguva zvichakubatsira mangwana. Asi inini handina kuzviteerera nekuda kuti ndatatotongerwa rufu. Ndichibva ndaenda ndiriko ikoko ndaingona matawo ndichingoti Mwari ndimunoziva nevadzimu ndimoziva. Ndichibva ndagara 22 years ndirimo mukondemu imomo. Vanhu vachingourawa vachingosvika padhuze nenapa vobata umwe ari panext vobata ari panext vobata ari kumhiri kusvika president azoti life. Ndichibva ndadzika ndichibva ndaenda kuchikurubi. Ndiri kuchikurubi ikoko handa kupedza gore. President achibva ati ngaabude. Ndichibva ndabuda. Ndichibva ndauya ndichibva ndaroora ndichibva ndachata. Kasi nyaya iri kutaurwa nasekuru chokwadi ende chokwadi ndega ndichiona picture yacho kuti picture iyi hakuna kumberi kwandiri kusvika. Ndande ndichizviona ndega kuti picture hapana kwandiri kuenda. Ndande ndichiona kuti vari kuda chii, vanoda mari. Asi inini iko zvino handisina mari sakudhara. Asi pandaishava ndichitungamirwa nemudzimu yangu paya zvinhu zvichakanaka ndaizvoshandisa ndageswa kubva zvarakabva uko handambogezwa. Saka plus uko kwandiriwo futi uko kwandakapara mhosva ukoda kuripwa. Inini handisati ndaane chandinacho iko zvino. Munhu apedza makore akawanda ari musango
handina chandinacho. Saka ndiri kukumbira kuna sekuru kuti sekuru ngavandivhurirewo panovhagwa kana nedzidza rekwangu kana nevavengi, ndifambewo pakanyoroverawo kana kuti ndidzokere mubasa rangu randaiita kudhara kana zvikanetsa. Ndida kumbokubvunza, midzimu yaiita basa pauri iri kupi? Zvakaitika ndezvekuti iko zvino handisi kuziva. Ndava nguva yandaiita basa yanga iri padhuze, pakamboitwa zvikarangana nababa. Nepandaiita basa yanga iri padhuze, asi pandakazopara mhosva, ndapara mhosva, midzimu iyaiya inoita sekuti yakatiza. Ndava nyaya inoitika ndeyekuti pane dzimwe nguva dzandoti kana ndichirota, ndichimborota sekuru vangu inini vaisvika pandiri, vanenge vachibuda vakaita sezvakaita sekuru, mapfekero akaita sekuru aya, asi pavanenge vachibuda paya vanenge vari kure neni, vasiri padhuze neni. Saka nekuda kutenga mudzimu kwaiitika, ndaba mukuru wangu vakazofa ndiri kuTrongo. Saka handizivi kuti vanga vaitenga here yakatoenda kana kuti nenyaya yekuti ini ndakambobata zvakaipa, mudzimu yakamira kure, ipapo ndo pandisandazi. Kune here mudzimu unofarira kugara panhu pane ropa, pane munhu akabata ropa munhu? Haudi. Uye izvezvi pawakanogara muTrongo wakazvinzwisisawo here kuti zvinhu zvandakaita zvakaipa? Chokwadi ndakazviwisisa, ndaitsanya ndichikumbira ndichichema kuti zvandakaita zvakashata, ende inini ndandakatozvipira kuti government kuurawa kuri nani pane zvandakaita. Ndakudzinza kwangu inini hapana munhu anga akamboita fair sezvandakaita inini, zvandakazoita kuuraya kwandakaita. Kana vaiuraya sanaba mukuru wangu atiri kutaura, vaiuraya havo nemaitiro vaiita secret, asi ndakazoita fair. Saka ini ndandakatozvipira, kana paapiwa yandakanyora ndichinyora maapiwa ndaitaura kuti inini handina chandakaramba kubva muchinditonga, kuti mundizorodze zviri nani. Ndapane kuti ndigare ndichingofunga kuti ndichaurawo rini. Vakataiwa don't worry, asi ndakarambawo vamwe vachingouyawo vaindidzidzisawo vamwe vaiita zvechivanhu, vaipindawo mukati, maofficers vanoshanda ipapo vanoitawo zvechivanhu vachitaiwa don't worry, iwe taura kune vekwako. Vamwewo vaiuya vechechi vachiti namatawo. Saka inini ndakataura kuna Mwari nekuvadzimu kuti zvandakaita zvakashata. Ndikataura kunyika, kuna president kuti zvandakaita zvakashata. Saka iwe zvauri kunze kudai, ukaona panourayiwa munhu unomira iri? Iye handimiri. Kana ukanzi nhasi munhu anoda kuurayiwa unourayazve? Handisviki. Unoita kuti wapfidza here? Handina kupfidza, asi ndakapfira pasi. Ndakapinzwa musimbi seyakaiswa mumoto iya, zvekuti kana mumatare sekurutarirai ndakabikwa, zvekuti pabasa pandoshanda chaipo pandoshanda izvezvi pane mari dzimwe dzinosiyiwa sezvakaita ndiro idzi. Mazuva ekutanga pandakabuda vachida kumboona, asi uko hangu ndakagara kwakusiri kwanguwo, ikoko kwandakaita ikoko kwakusiri futi kwangu. Asi mweya ndakaona sekuti mweya yevanhu vataimbotema nyora vaya, ndaisusu taiti kubasa kwedu taiti tikakutema nyora ukanobata mushonga wakaipa pane zvaiitika. Plus pamwose munhu anenge achidzinga mhepo unenge uchifanira kuita zvinofanira kuitwa. Pamwe pacho nenyaya yekuti mari nguva iyoyo inenge yanga yawanda, ndandisasaiti, ndandakungofara. Saka ndakaona sekuti mhepo dzakawanda dzadzandiputira. Madzimai achiwanda, madzimai akazara. Madzimai ndaita sebhutsi nguva iyoyo, kubvisa kupfeka imwe, kubvisa kupfeka imwe, sikamutanda. Saka imimi musikamutanda hwenyu kuti muzozvitumidza kuti sikamutanda zvakanga zvambotangira papi? Zvakaitika ndezvekuti 96 pairwara vanhu neAIDS stereki paya, vanhu vachifa neAIDS paya, vachi AIDS.
ndo pakanzi naPresident Mugabe ndo pakandigwa natsika mutanda inini chikanga chine mbiri mukadzi wokuchipinga wewezamu 1 wewe ndokuru yedu yekutanga iyoyo mainzani baba inini ndainzi majarada kasi ndainzi shumba todla zvemarema shumba yevaroyi mainzazenyu todla zvemarema shumba yevaroyi alright saka nyaya yaiitika ndikatomboda kurohwa kumasvingo vanhu vachiti unei magauni ake akanyugwa kuti todla zvemarema saka uriwa tiri kudla zvemarema uchitora mombe dzedu ndikati aiwa wisisai kuti zvinorevei garai pasi zvatinoreva kuti todla zvemarema tirikuva kuti varoyi anenge asina chaanacho kasi akai mombe 3 anoenda kunotora zvinhu zvisina nebasa rese zvisingabatsiri mhuri ndotodla zvemarema ndo zvazvakanyogwa pagauni rangu saka ivi misika mutanda maitotsikisa vanhu mutanda ndoranga riri basa rangu iroro maishandisa sei kutsika mutanda wenyiwo wakazosvika pakuti munhu auraye munhu right zvakaitika ndezvekuti pandambodzokorudza paisekuru ndichiti nyaya yakaitika ndeyekuti pataiita zvekutsikisa vanhu mutanda mhepo dzenge dzakawandisa pandiri nenyaya yekuti taibvisa mhepo kuvanhu pataitema vanhu nyora paya tichitema vanhu nyora tichiti 5 years usina kubata mushonga yekuroya yai saka munhu mai nenyaya shavi rake riari rinomutuma kuti zvakaita mbavha dzedze dzinosungwa dzoenda kujeri dzaenda kujereka anoudziwa zvaanotaurirwa kuti 5 years zvisina kudai asi achingobuda mumwe wacho anokwera atosungwa futi saka kanenge kashavi kaibata vanhu vaya saka inini vanhu vaya vataitema nyora vaya vamwe vacho nenyaya yemushonga yavo vanenge vainobata futi mishonga yayi saka mishonga yataishandisa isusu manje ndeyekuti ukangonobata mushonga wokuroya waitofa ive ndiri kukubvunza kuti munhu aifa izvi hazvifani kudzokera kune mubasiri zvinofanira kuti munhu afa nezvinhu zvake unoona pandiri pano handiti ndakachena ndotozviitawo asi ndiri kuti munhu kana uchinge wabatsira munhu anobata mishonga yake tomboti ndabva pano ndanogadzira musho wemunhu ndosiya ndamutaurirawo sezvauri kutaura izvo handizvo munhu uyu anonzi aurayiwa nini here kana kuti zvaabata ndo zvamuraya zvinhu zvake kaizvo kana zvakangochena cheta hapana chinofanira kudzoka kwandiri nekuti ina handina mhosva zvaanobata ndo zvamutonga ndizvo saka tingazoti here mhepo idzo dzevanhu ava ndo dzakupetuka kwandiri hazvisi asi nyaya iripo sekuru ndeyekuti zvandaiona ndezvekuti inini kwangu kumasure pana bamukuru vangu vaigwa vachida mudzimu right 2 ininiwo dambudziko randandinaro nderekuti kuvakadzi uku ndaita sekuti ndiri kupfeka bhutsu saka nyaya inoitika ndeyekuti basa redu zvaranga risingadi ndezvekuti mumadzimai umu ukaonza madzimai basa reri harichafambi zvakanaka saka ndopandoona sekuti mhepo dzimwe ndandongohakana pane pandida kukubvunza pauri kutaudza unyatsondipindura shamwari ndambokubvunza ndikati ndoda kubvunza kuti utsika mutanda hwako handiti kune masvikiro kuna anatsika mutanda uwo wanatsika mutanda hwako iwewe wakatanga sei tsika mutanda waishandisei uyezvo zvakatanga sei right inini zvakaitika ndezvekuti indande mudzimu ndine mudzimu paya ndakatwasisiwa ndichibva ndatanga kurapa ndisingatsikisi mutanda right ndakurapa paya pachibva pazouya chikanga paakauya achibva ati tiri kutsikisa mutanda ndiri kuda vaprofita nen'anga dzinorapa dziya vari kuda kutsikisa mutanda ndikutwasisei ndakatanga kutwasisiwa futi nachikanga uya anditwasisa chaakaita chekutanga ndakapiwa dende randakapiwa dende ndichibva ndapiwa dende ndapiwa dende riya kuchibva kwai dende iri zvinekuiteka padende iri unenge uchiti chinhu chaunowana chekutanga
pandenge ndakuririsa kuti wakutsikisa mutanda unotora ropa pamunouraya paya modera imomo pamunouraya kana mbudzi kana huku chekutanga chete chamunenge mawana pamunenge matanga kuita basa pandichakuririsai paya right ndichibva ndati hazvina kushata zvakanaka semunhu anga asingazivi semunhu aitungamigwawo ndichitungamigwa paya ndati hazviright tichibva taita basa tichimutevera tichiita basa rake tichibva tazosvika nguva yekuti taakuririsiwa manje achibva ati ndakugadzirai tichibva tatanga kuitwa zvaitiwa tichibikwa paya tichipiwa tsvimbo dzataipiwa paya mamwe matenda ataipiwa anga ane mafuta ane zvimwe zvinhu zvazviri mukati asi waiti ukabvunza manje kuti right ko aya ari umwe mafuta aya ndechii ndichibva ndabvunza rimwe dende ranga riripo ranga rine ropa ndikati dende iri nderechii kukaya musabvunze izvozvo imeitai basa ndichibva ndabvunza kamwe kadiki kandaishandisa kana ndichisikisa mutanda kadiki kakari munyanga yandaipfeka yanga ine musoro yanga ine mabhonzo eshato aya right nyanga iyoyo manje yandakabva ndapinikwa nyanga iyi ndeyekuti kana ukarova mheni haurohwi nemheni handimona saka ndichimubvunza zvimwe zvacho aiti no inandinobvunza zvakawanda kasi zvandiri kuda ndezvekuti kana mati hongu moita basa ndopatakatwasisiwa tichibva tapiwa zvimwe zvatakapiwa neimwe micheka yatakapiwa isiri yangu yake weakatipa yekuti ndiri kukupai simba ndiri kukusimbisai kuti mamunenge muchipinda muya nyange mukapinda mune chii haukwari ndopatakapinda ndopatakatanga kuita basa ndichiita basa paya ndichirova basa ndichiita mombe saka zvaaita ndezvekuti mombe dzekutanga paunotsikisa kekutanga kechitu kechi3 zvinenge zviri zvako izvo zvinozotevera izvo zvazvako manje wakuita ndichibva ndaenda kuchemvuri pagokwesenda ziso rangu ramuri kuona iri handakusvagwa ndakadai tichibva ndaenda pamwe pandakaenda ndichitsikisa mutanda tichibva tabata nyoka pagokwesenda pachipatara pakuseri kwacho pane pakatendeso tichibva ndaenda pandakabata nyoka ivasi mutema mutanda sika mutanda wandakanzwa iri pandakaenda kuko ndokwandembiri ikoko uyakari kujeri ndandiri kujeri iko zvino iko ndo ndandiri kujeri asi kamakore acho haasi hanhasi kaita mwanza katsika akare haasi hanhasi ndiye akare akatombosvika kapamusha paanachumba ndiye iyi mhani kana kuri kudhara ndikoko ndagokwese akatomboendekwa pamusha zvinzi mbuya yaya ndakazoona ndipanenge ndipauya yekushereketai maningi zvinzi mushumba ndiye aipomerwa nzi ndiye akaita izvare ambwe anofana nga ariyo ndiye mhanu ndogona kuva ndini kungoti vanatsika mutanda nguva iyoyo yandiri kutaura pakadigo vanatsika mutanda paya takati wandei maibikwa seiko kubikwa kunenge kuchiti hatibiki mupoto zviya zvaingotaura vanhu zvezve asi unobikwa nemushonga mushonga unenge uchibika unenge uchitemegwa wokuti kana ukasvika panenge pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka taibuda saka inini basa rangu randanga ndiri panguva yangu yandaishanda ndichiri kuita basa rangu ndisati ndakuitisiwa izvi inini ndaigona basa rekuruma rekushandisa bhora ndotove nazvo namanje ndo basa rangu randaisikama iroro zvokuti ndairamba munhu anoyi haafambi uyu aifamba ndo randaiita ndichibva ndazojoina apa ndaiita basa rangu asi ipapo mairuma paipo kubvisa kutema nyora panapa tobva ndatora bhora tenisi bhora reri tobva ndatamira apa tobva tabvisa saka ndo mashandiro otofamba handina vanhu vasi hakana ikoko kustendi kwangu kuya nevanhu vakawanda vakufamba izvezvi mukutozvigona nanasi inini tozvigona ko handizvo vakagara zviripo asi nyayanga ichitaugwa nasekuru imwe yacho yanda kuvhunza ukaona wakapiwa matende mangani ndakapiwa i3
matenda rimwe ranga rine chi rimwe ranga rine ropa rimwe ranga rine mafuta rimwe ranga rine rimwe racho haneno zvimwe zvanga zvirimo kuti hazvisingawisipi ndo zvakakupai kubvumidza here kuti chii airamba izvozvo saka pachidimbu toti hauna urombo yakati wakaromba ya chokwadi ndechekuti wakaromba tisati taenda kure chekutanga wakaromba basa irororo mwanangu dai wakaramba uine mudzimu wako wechokwadi zvine iwe nekuzoda kuti unzi wanatsika mutanda nekuona kuti wanamutsika mutanda vanodai wakabva vanobatana nezvinhu zvisiri izvo chakazokupa kuti udeure ropa ungachizive wakamboona munhu wematara anodeura ropa iwe hakuna munhu wematara anodeura ropa kutema munhu kudai hazvigoni utoziva kuti pane pakanganisika pane paitika zvisiri izvo mazviona zvichiva kuti nyakuita wacho izvozvozvo ropa racho rakatowanda pane denderero rawaitaura kuti hanzi mungonzi chero rembudzi kana reuko bhirai kozoita panonzi muko ukaita kekutanga kechipiri ukapiwa mombe kechitatu ndekake miko yese iyoyo soko zvinhu zvihazvidiwi shanda nemidzimu yako chaiyo midzimu yako haife yakakurasisa kana zuva rimwe haife yakapinda musango newe kana zuva rimwe chete inokuriritira ende inokuratidza nzira negwara asi ukaikanganisa kudai ukaisanganisira zvinhu ndanombokubvunza ndakukuudza sokoro tiri pano nyika yese yakaterera chikomwe chandigere kana homwe yandigere haigezi nemushonga chaiwo midzi chaiyo iyoyi haishandisi ndakati kana zvanetsa kuhomwe yangu ngaitore fodya yepasi chigare dikiro yofugama nemavhari pasi apo yokumbira kune vakuru zvese zvainoda zvinoitika midzi yose yaunoona iyi hapana inoshandiswa nechikomwe chandigere ndiye vazukuru vasingagoni kupfugama nemabvi vachikumbira kunani kuna musika vanhu naivo vari basi kuti vamutungamiriri kana munhu uine chikaranga ukatutsira uziva kuti mudzima hapasisina hatigare pane ropa hatigare pane munhu abatana hatigare pane mutauro hatiwirirane mwanangu hatigare pane bvunga mupopoto hatigare pane ropa kana paita ropa zvakureva kuti watikona kaive watisvibisa ndiropa wakatambidzwa matenda ako matatu nderopa zvese hapana pakana iwewe dai wakanga mudzimu wako wanga uchiripo ngadai vakatokufembeza kuti powakuuraya munhu apa pachaiti chokwadi uri kuona pazvakaipe chokwadi uri kuti kune vanatsika mutanda wasara muno mudzimbabwe vakabatiswa urombwa wese uyu nevaiuraya vanhu sezvei vakaurayawo uri kuti inavo vanhu ivavo ndiri kuti vanatsika mutanda vari muzimbabwe kana vari kunze kwenyika kana une mudzimu uri mudzimu ngauve mudzimu ukabata zvakawanda zvichakutambudza ende zvichakupinza munjodzi sekupinda kwandakaita ine munjodzi ndakapinda munhamo yakakura zvisingaiti ndoda kuti kana kune vanoita izvozvo madzimai ngaasa wanzweba kumadzimai kuna anatsika mutanda kana kuri wokuti uri kuita basa siya zvemadzimai ndava mudzimu haudi tsvina mudzimu haudi tsvina matenda ane ropa amunopiwa risiyai haadiwi akashata mudzimu haidi izvozvo kuuraya vanhu hazvidiwi zvakashata mishonga ine miko hazvidiwi zvakaipa unoparadza muri mangwana vaudze zvese aiwa zvakashata ndakazviona ina handisi kutaurirwa kasi ndakazviona ndakasvika panguva yakaoma yekuti ndakatambudzika ndikachema saka kona anobata ari kuita izvozvo siyana nazvo
ndamangwana zvichakutambudza. Uchapesana nemhuri, uchasiya mhuri, kana kuti uchatadza kudzoka, kana kuti uchaurawa, uchapondiwa nevanhu. Ndofunga ndo zvandikataure kunana Tsikamutanda vanoita zvechitsikamutanda kuti ita zvemudzime yako kana iri mudzime yako, kana kunamata Mwari kusiyana nezvakaipa kuti urarame zvakanaka. Saka maitoita henyu zvakaipa muchiziva? Ya pane zvimwe zvinoitika zvinokonzerwa futi nevabereki. Ndazvaitika inini basa rangu charo ndichitanga ndichitaurirwa ndichikura, ndainzi pana sekuru vanobuda pandiri. Asi inini zvese izvo mai vangu vanga vasingadi, vanga vachiita zvechechi, vaipinda chechi yekwamugodi. Mai vangu vachibva vanditora ndichibva ndaenda kuchechi, ndichibva ndatanga kupinda chechi. Baba vangu vachibva vati iwe unoziva kuti mwana ane zita, uri kumutora uchienda naye kuchechi kwenyu. Ndiri kuti mwana ari kuita zvishamiso kuchechi, asi mwana uyu akazofa uchanomuviga kwenyu. Mai vangu vachibva vati izvo zvaoma, chiregedzai ndisiyane nazvo. Ndichibva ndatogwa, ndichibva ndatwasisiwa. Ndichitwasisiwa vamukuru vangu vanga varipo, ndichibva ndaisiwa kubasa iri. Zvichibva zvabvumawo zvichiita zvakanaka ndisati ndapinda pachitsikamutanda. Pandakazopinda pachitsikamutanda ndo pakatanga zvimhingiridzo zvakawanda. Asi mari ndaita yakawandisa, mombe ndaita, asi zvimhingiridzo zvakawanda kugokwe. Saka ndoti vanozviita kana uchida kurarama zvakanaka, ita zvemaoko ako kana zvaunopiwa naMwari kuti urarame zvakanaka. Tapedza. Saka dambudziko raita kuti muzotirega nditsvage rubatsiro kuna Changamire ndirwi. Right, zvaitika ndezvekuti muupenyu hwangu ndingati ndiri kutronga ndisati ndabvako zvaimboitika ndakuda kuzvitaura. Ndakarota mai vandakauraya ndiri kujeri. Ndarota mai vaya vandakauraya. Ndakarota mai vaya vachipinda vakasunga dhuku. Vakasunga dhuku yavo. Vachitamba pairira kwasa yeye. Yairira yeye. Saka vakapinda vachitamba kwasa yeye. Saka kujere kune mazisimba akadai anenge ari pawindo. Ndakawa dhoo richivhurika ndichiti kwii richisaruka. Ndichibva ndanyatsa kuona kuti mai vaya vandakauraya ava vapinda muno. Saka pana ofisa vanga vari pakeji, vakagara pakeji. Ndakaridza mere. Ndikati ofisa, dhoo razaruka musi kuriona here? Kukaenda ofisa vai unopenga here? Dhoo rakavharika here. Uya padhuze utarise. Ndichibva ndaenda ndinobata dhoo so ndiona dhoo rakavharika. Ipapo nguva idzodzo makore iyayo andiri kutaura iyayo, ndakatomboita sekuti brain dzaida kuvhiringidzika. Ndichibva ndati kumaofficers no, inini makandiwisirei pano. Kukaenda maofficers isati sitakakuisa panapa, iwe wakatongegwa rufu ukauiswa panapa. Ndikati saka ndakatongegwa rufu kwakaidii? Kukai uchazourawa. Ndikati rini? Ndichibva ndaenda kuofficer nchaji. Kukaiwa zvinoitika ndezvekuti tinonyora maappeal oenda kuna president. Ivo ndo vanozopindura kuti ngaaurawe kana kuti ngaararame. Ndadaiwa ndiuraye, ndakutambudzika zvisingaiti. Asi kufamba kwenguva zvinhu zviya zvakatanga kuchinja, zvakatanga kuzochinja zvisisauyi, zvichitanga kungochinja. Nevamwe vaingondiudzawo zvavaindiudza kuti idai so, vamwe vachiti geza nebute, vamwe vachiti panapa paoneki mushonga, vamwe vachiti geza nemvura, vamwe vachindinamatirawo. Asi ndairarama. Right, zvakaitika ipapo pamudzimai uyo wandakaurayawo. Ndakarota sekuru pane zidutu rakadai. Zidutu rakadai raihwinya kuti asi rakasvogwa mafuta rechikadzi. Rakaisiwa pasaiti. Rakaungana rakaita zidutu rakadai. Saka pandakadaiso ndichiriona paipa, ndaitoriona zvekutoriona chaizvo zvisiri zvekufungidzira. Sekuona kwandiri kuita mukoma wangu arapa, ndinatsa kuona kuti iri ndo zundu racho riri apa iri. Asi ndinatsa kuona kuti aiwa munhu uyu pfungwa dzangu dzaingoti no, rabva pana mai vaya vandakauraya. Rebva rine zidutu rakadai. Ndo pandakatanga kuvhiringidzika. Asi zvakangopera. Zidutu reiko iro ramutora? Nyengo yechikadzi. Ndo ranga rakaungana ipapa.
rakaita zidutu rakadai so. Saka chaita kuti nduye kuna kunoku ndechekuti ndoda kubatsirwawo muupenyu. Makore andapedza akawanda ndiri muTurongo. Handina kana zvandaive ndinazvo kudhara, hapasisina. Nekuda kwekuti vaiziva kuti munhu ari kujere ende munhu akatourawa kana kuti ari kuda kuurawa, vachibva vashandisa mashandisiro avanoita. Handina chandinacho, ndongovewo munhu. Pandiri kubata-bata, pandiri ndichibata-bata, hauzowani zvinokwana. Unenge uchingoonawo zvokuti uraramewo, asi handina chandinacho. Ndoda kubatsirwawo. Ngozi Inyaya iyi. Panyaya yengozi kuti ndiripe ukoko mhuri yangu neni tigare zvakanaka. Ndandoziva kuti nyango zvikadii, asi munhu afa haangofi, haisi huku. Ndava munhu. Ndoda kubatsirwawo ipapo kuti ndibatsirwawo ndiripe kana handiziviwo zvinongoitika muupenyu. Ndandoziva kuti kutaura chokwadi nhasi ndiri kuoneka ndakasimba, asi mangwana handizivi ramangwana kuti rinenge rakaita sei. Wati ziso riya rakazoita seizvo? Uri ziso iri zvakaitika ndezvekuti tabva taenda paya tavabata kuti vane nyoka. Vanga vane nyoka yaikama mukaka ichitora mbeu. Tichibva taenda takunoibata, vakati ibatei, vabvumira varidzi vacho, vakati tinayo. Taenda paya tanosvika, tine chaunga chevanhu, taridza pito yedu, taenda paya tasvika. Tasvika paya pataiida kunoibata mainzi inogara bedroom yamwe, takaishayiwa. Apa yanga yapinda mudura, yamira pachiruvi manje. Vanhu vakamira paya ndopavati mai we pane zinyoka. Iyo pakanzi pane zinyoka rakabva radzokera mukati. Chibva tati zarurai dhoo, vachibva vazarura dhoo. Padangoti zarura dhoo tisangana naye padhoo, ndichibva ndaibata. Ndaibata paya ndangoicheka ka1, ndichibva ndangodaiwo. Ndisati ndapedza kuicheka paya, ichibva yanditi cho muziso. Yanditi cho muziso, mudzimu uchibva wasvika. Mudzimu wasvika wakati musaende kuchipatara. Mukangoenda kuchipatara waita bofu. Ndozvakataura mudzimu. Right. Pandiri kudzoka futi pakuti mweya yetsvina inenge yanga yakandigara stereki. Ndagara paya nemari yanga yakawanda. Ndakabva ndaenda kuGomo kuchipatara. Kwava kune madhokta aibva kuNigeria aigadzira maziso. Ndichibva ndanga raita katsanga kadiki-diki richitoona zviraiti. Ndabva ndaenda paya ndanosvika ukaona dhokta zvinopera izvi hazvinetsi izvi. Ndatanga kuenda kutheater. Ndaenda kutheater rinobgodoro rabvisiwa tsanga yayi yabva. Kama inini kangu ndakumba rakutoona. Ndai musageze netauro mombomira resimbe mozogeze netauro. Maini vaya vakaenda kumashure kwangu ndakagara pacheya so. Vachibva vasvika vachibva vandiita zvechiramo zvezvi. Vachibva vandidai so. Vachibva vati taurei kuti ndiani. Ndichibva zvekubvisa maoko emunhu zvezvi. Ndichingodai so. Kaya kashinda zvakaisiwa zvezvi. Kachibva kachidzunuka. Zvichibva ndatanga kutobuda mvura. Ziso reri. Richibuda mvura mudzimu iwo ukabva wasvika futi. Uchibva kuti takati chii? Takati usaende kuchipatara. Tichisvika kuna dhokta. Dhokta akasvika achiti tiri kuda kusunga munhu wacho. Akukuvadzai paziso. Ndadaiwa hana kundikuvadza, asi zvaitika tati chitamba chiramba. Abva andibata. Zvichibva zvasudzunuka. Kukairaiti zvaakuitika ndezvekuti kubva nhasi zvichienda mberi, ziso iri harichashandi. Saka zvatakuita ndezvekuti vachibva vanosona, vachibva vagadzira magadzira avakaita. Zvichibva ratofa rakadaro, zvichibva ratofa. Ndozvakaitika pandiri. Saka muri kuti imimi ziso iri makaita rokurumwa nenyoka. Rakapfigwa. Rakapfigwa maziso nenyoka. Nyoka iya ndaibata paya ndaicheka paya. Ndakaicheka ichibva yandisvipira. Asi ndakazoicheka. Ndichibva ndaipedza ichibva yazadza zidhishi so. Ndaipedza kuicheka paya ndichipedza kuicheka ndichibva ndadona.
ndichibva ndamboti zii ndakadaro. yaishandiswe chii nyoka yemusha? Yaishandiswa kutora mukaka, divise, kutora mbeu, ndo zvavairishandisa. Kwaive kupiwo? Kuchemvuri, paGokwesenda. Tichibva paGokwesenda tichienda pachipatara, kuseri kwechipatara. Pane pakatende, ndo pandakaibata nyoka iyo. Saka pamura kuti Changamire vakubatsirei zvipi? Bvumirai nekuti mune zvinhu 2 zvandiri kuona zviri pamuri. Kana kuti zviviri zvichiendera mberi. Mune chivanhu chakanga chiri pamuri kana changa chiri chishokwadi. Muna tsika mutanda ataurwa naChangamire kuti makarombera. Mune ngozi yamakapara kuvatorwa irikuda kuripo. Muda kubatsirwa zvipi pazvinhu zvitatu? Ya inini zvandachida kubatsirwa semunhu ari kutambudzika, ari kunetseka. Ndiri kuda zvakawanda, asi ndiri kuda kubatsirwa pangozi. 2. Kunoripa. 3. Ndinoda kubatsirwa pakurarama chaipo chaipo. Handina chandinacho. 2. Ndiri kuda kubatsirwa pakuti mhuri yangu inini, kwangu inini kwandozvagwa inini. Iko zvino vanoita sekuti vanondida, asi ndiri kujere, hakuna kana 1 akauya achizondiona. Makore ese andakapedza, vanhu vaindiona ndevana Tete Tuda, vana Baba Mapupu, ndo vaive vachindiona kujere, dzisiri hama dzangu. Ndichionekwa nevamwe vanhu vanobatsira vanhu vasina hama, kasi ndine hama munhu anga ane mari. Alright. Ndiri kuona muri kupa mhosva kuhama. Handifungoti pane hama havana kutitadzira. Havana kutadzira. Handitika ito saka vanga usingaoi nezvikonzo zvekuti makanga mapunda munhu. Makatotadzira dzidza rese. Kwete mimi chete. Chokwadi. Handiti mazvona. Chokwadi. Imimi baba. Ndiri kunzwa pamuri kutaura chete pamwe chete pekutadza pakuponda munhu. Chitsika mutanda chenyu changa chakachena? Ya, hachina kuchena. Kasi nyaya yakaitika ndeyekuti makore iyaya atakaitisiwa izvozvo tanga tisina meso ekuona. Munoziva munhu zvakafanana nekuti panotogwa mari yoisiwa pamupando panotyisa kana mubhegi younganidzwa parodhi apo. Umwe munhu anoita zvivindi zvekutora mari iyaiya achiti imari, kasi pfungwa dzako kana dzichishanda zvakanaka hauitori kuti mari yakaiswa mubhegi. Ipapo inini ndinoti pfungwa dzangu nguva iyoyo dzanga dzakaputigwa nemweya wetsvina kuti ndiitisiwe izvozvo. Ndichiita basa rangu randaiita remudzimai kwangu ndandisina problem. Kasi pandakazotanga zvichitsika mutanda ndo pakatanga dambudziko. Ndosamubvudza ngori kuti chitsika mutanda chenyu chakanga chakachena here? Changa chisina kuchena. Pandakazochiziva kuti hachina kuchena, handina kuchiziva nguva yandaichiita. Asi ndakazochiziva ndatopara mhosva, ndatove musungwa, ndakuverengerwa Bhaibheri, ndichitaurirwa nevamwe vanhu vanoziva vakura, vachiti chitsika mutanda chechi zvakadai. Ndakuvatsanangura kuti ndandisingazvitauri kana baba vangu inini vakangofa ndisina kumbovaudza kuti baba ndanga ndine matenda akadai. Vaingopinda mudare mangu baba vachingoona matenda arimo, asi vaingoti semunhu anorapa watakatwasisa, asi kuti vazive kuti matenda ari apa ane zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka vanga vasingazvizivi. Saka muda kugezeswa zvamakaromba. Ndoda kuti sekuru kana zvichigona zvakaipa zvese zvandakaitisiwa zvibve zvidzokere pane zvakanaka. Nekuti handi mataura kuti upenyu hwenyu hwakasungika. Mungade kuti sekuru vatambanudze izvozvo sei? Imi makasviba masvibiro amunotoziva. Hatiri kupa ana Changamire ava basa. Toda kuzvimwedze nguva kureurura uso. Handiti kuti sekuru ndauya ndakatosviba sekutaura kwamanga muchita mabasa amakaita kuti ndakarombera chitsika mutanda. Chekutanga ndingagezeswe sei kuti ichocho chibve? Nekuti kana hama dzenyu dzingazokudai sei makatakura chitsika mutanda chamakarombera? Mabasa angatambanuke sei imi makatakura chitsika mutanda chamakarombera chakazokupushai zvakare kuti muponde munhu? Ndikuona kuti upenyu hwenyu zvese zviri pamuri Wamusango nekuda kwenyu chaiko. Munyatsopabata ipapo. Handiti zati unyatsonzwisa ne? Handizvo. Handiti.
Atisuda kubatsirwa kungoti sekuru ndibatsire zvinhu zvangu zvitambanuke. Handifunga kuti sekuru vangakubatsipe gwenzi iri kuti upenyu hwako hutambanuke uwane basa kana zviite sei. Imi muchiziva kuti nemidzimu yekwenyu chaiye makaitadzira. Mabva kujeri. Makambonotaura here kutsvagana nemidzimu yekwenyu kuti ndadzoka inini muzukuru wenyu ndakakutadzirai pakati pofambiswa sei? Ya, ichokwadi pandakadzoka inini hama dzangu handina zvangu zvekuti kasi nechemwoyo ndaiziva kuti nyango denda ndiri ini kusiri kwokuti ivo inini ndiri inini ari mumwe munhu akatadza zvandakaita inini ndanga ndisingamufariri. Kasi hama dzangu inini dzakaratidza kundifarira, kuratidza kundida kwokuti kudawo asi inini ndega ndeinyatsa kuziva kuti hazvisi vanhu havanonditya. Ndamunin'ina wangu ine akataurira mukadzi wangu chokwadi akati mai guru makaoma, makatambira mukoma wedu achibva kujeri kana isi taimutya handimona. Saka izvozvo ndozviziva ende ndinobvuma kuti ndakatadza ende ni pese baba handisi kudzokera kumasure kutaura kuti ndakatadza. Ndakataura kana mumapepa ndaingotaura sekutaura kwandiri kuita kuti ndakatadza ende handisi kudzokera shure kuti ndakatadza. Hapana pandomboti ndakanatsa. Kasi nekuda kusaziva unogona kupiwa chimwe chinhu uchifunga kuti chakanaka usingazivi kuti mangwana chichakutambudza. Zvichiriwa kuti pautsika mutanda pamatende wakapiwa aine matendero pai nechii zvisi zvakaipiwa wanga usingazivi kuti zvakaipa. Hakuna mukaona tsika mutanda wese, tsika mutanda anotsikisa mutanda handisi vangu vaiko zvino asi vakare vese vakatwasisiwa nguva yangu. Waiti ukatobvunza kuti munei, ukati munei aitaura kuti ndati iwewe unodai wodai iri unorishandisa so, uyu mutanda uyu unoushandisa so, iri dende iri kana matanga kubata chamunenge mawana pamunenge maenda kunorapa munodira ropa kuti right ko ropa iri rinozodii angazingade mubvunzo ropa racho kana mbudzi kana handiti paipa kana tikasvika muraini mamambo tinonzi vana sekuru mbudzi yeusavi handiti kana kuti tinopiwa huku handiti wopiwa huku handimona wopiwa huku. Saka iye aiti chinhu chamunongowana chekutanga munzvimbo yamunenge mapinda ichocho chamunenge mawana kana ikava shiri handimona kana ukapiwa hangaiwa handiti vanhu vanogona kuuya vachifara papa vachiti mauya vana sekuru mugadzire munzvimbo yedu nei umwe ndoda kukupa hangaiwa yekuti mumwise tii. Saka iye aiti chinhu chamunotanga kupiwa chega munofanira kuchicheka modonhedzera ropa chii mudende. Saka isusu manje nekuda kuti isusu tasingazvizivi kuti zvii kuti zvosvika kupi handiti. Saka isi taingoti tiri kuita basa handiti asi tisingazivi kuti tichazosvika pandakazosvika apa. Kana tunouraya munhu ikoko akatoita nebange ipapo pandakatouraya inini kondema ndakutongwa kugavhment indakazvitonga ndega kondemu pandakauraya munhu ipapo ndakatotaura ndikati ikondemwe ndega ndisina munhu ati andisunga ndikati ikondemwe handimona ndega ipapo ndakati ikondemwe ndasimba randaye ndinaro ipapo harizisimba. Alright. Ndoziva kuti nyaya yacho yakarebesa. Changamire, murume uyu nekwaataura nepaakafamba nezvaakabata nezvaapupura anobatsirika sei? Chinhu chekutanga handitangi kumutungamirira nyaya dzebasa. Chinhu chekutanga tikutangisisa mawambo anofanira kutanga agadzirwa. Kugadzirwa kwandiri kutaura chikonzero chekuti achanori pangozi iyi apedza achasiya mabasa aya aaita aya uyezve anofanira kuti achenurwe panhauzi akaita. Saka zvinhu zviri panapa zviviri ndozvindaona zvikuru kuri pangozi nekuchenurwa pachake nekuti pachake akatosviba kana kumupa mushonga wekuti anzi zvinhu zvifambe uchipedza nguva kutotanga kuchenurwa kwake
achenurwa wowana fuma yekuti aendese kupi unotanga kunoripa ngozi, nekuti ngozi iyi ichafamba mukati memhuri dzese ichiparadza mhuri dzese. Hama dzacho dzinofanira kuzvinzwa nekuzviziva kuti kuno kwaita ngozi ida kuripwa. Ngozi iyi ngairipwe, munhu aurayiwe sehuku, ngozi ngaidini, nekuti maoko ake ndiye akabata ngazi, ndiye akatora banga redu remasvikirei kwakubaya munhu robva ramhanya bva ranocheka chinyi munhu. Saka zvinhu zviri pano mwanangu handisi kukufurira, ende handiri kukufurira kuti zvinhu zvawakaita zvakanaka, wakakanganisa sekutora warudini wauri kuita, asi iwe uchatanga wacheneswa, nekuti hauna kucheneswa, maoko ako akasviba, kwakuzoti urongwa hwawakabata handizvo zvese zvakasviba zvese izvi. Hapana kana zviri zvikara zviri kufamba mumusha izvi hazvimbotadzi, nekuti anga achadira ropa ndiani mumatende, hapana. Saka zvinhu zviye kunzi zvapanduka nhasi zviri kuita sei? Ya izvozvo zvataurwa nasekuru zvakaitika pagokwe senda paprison pandakasungwa nemapurisa. Ndanga ndine mabhegi angu, ndakatoenda nawo kujeta, ndanga ndinawo kujeta. Rimwe dende rakangoputika paprison, rakangoputika rega, dende rokungoputika kuti pom, chinhu chibuda. Rimwe racho, rimwe dende kuchibva kwanzi naofisa nchaji, iri dende handisi kuhwisa kuti chii chiri kuitika pano, handiti hembe dzevasungwa dzinenge dzakapekwa so. Saka rimwe dende reria ndakarisa mubhegi, ndanga ndine mabhegi angu ebasa aya, ndakaisa mbatya dzangu dzebasa idzodzo nedzangu ndakaisa mukati, asi dende reria regara richioneka riri panze. Konzi naofisa nchaji, aiwa mutorei auya arongedze zvakanaka. Pamwe mimi ndimuri kuita mistake yekuti munovati pavanenge vachiisa zvinhu zvavo paipai mune muchivakamanisa. Ukaiwa hatisimbokamanisa, asi rinongobuda. Ndichibva ndaenda, pandakaenda pekupedzisira pacho ndisati ndatongwa ndakazorishayiwa dendero, ndakangorishayiwa ende ini ndandisina basa naro, ndakangorishayiwa asi ndandine basa naro. Ndakaritsvaga, handiti maona, ndakaritsvaga ndichida kudzosera mubhegi muya, kuti hama dzangu kana dzikauya dzotora zvinhu izvi dzonopisa panze, handimona, ndo zvandaizvichengetera. Ndaingoziva kuti inini kungourawa handichararami, zvekurarama zvaramba. Saka ndakarishayiwa, handitombozivi kuti rakaendepi, kuti chii chakazoitika, munhu wacho anga akandipawo akafa kudhara, hatisiko. Saka nyaya yangu yechitatu wataura matende maviri, rimwe rakaputika, rimwe ukarishayiwa, kuri chitatu. Rimwe riripo nanhasi riripo, kasi ranga risina chunhu. Ndamaraigara maya makore andakagara, hamene kuti rakadliwa here kana kuti masvosve here kana kuti chii, ranga risina chunhu. Rangove dende risina kana chunhu mukati, kuti zvakaenda, kuti zvakabuda. Rakaputika ndo rataidira ropa rere, nerimwe ranga rine mafuta. Takambofungidzira kuti mafuta ndeegwai, handimona, egwai ayaya, mafuta egwai ndaimaziva. Saka taimbobvunzana kuti mafuta aya kuti ndeichi, ndeegwai. Saka mamuri vangani wanatsika mutanda panguva idzi vakabikwa zverudzungu? Vakabikwa zverudzungu tatiri 9 here kana kuti 10 baba. Asi iye ndiye mkuru wavo. Ini ndiri mkuru. Chamakoko. Mazuva ndiri kutaura sekuru, mazuva ndiri kutaura kana vanondiziva, mazuva iyayo mudzimu wekwangu chairipo, zvisiri izvi zvavapo izvi zvakazoitika izvi, ndairapa kasi yei. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.